Sakana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chikuwana vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nomunyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye. Chireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiwe at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiite zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti shwa una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no kutaura zvikuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Moyo tino vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarodza wako hapo mumwe chete kana murume wada vaviri zvinoitika, asi pano kuti nzwisisi. Zvikafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro zvichireva kuti kudii. No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo titeedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndokuda kuti hangu muno mudare tinzwisise tedze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura but tinotsvaka kuti mhosva iri pamwe zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti kutorwa kutumira zvikonzi totarisa vanhu vacho kene gondo rikashaya patiyo rinotora chi marara. Mazvinzi saka hazvinoshaya zvedu marara tinoita sei tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni kumzai. Iwo kamugadzira ofika kuti akudii. Taboka nyindoma yako harayani ndakafona kuisa mambo ngazvirwara ndakafanikiza kusaira topana zodzawa kuti ndanzwa kuti ukudare vakavharisa vaita vari kurwara saka mini zvakamira sei oi nhamba takada panguva yavandudza vakati ndipei nhamba dzekuisa mukafonera bva ndipa vandasiyira vandapashamari yamana ndoti azotakura vanhu paiki pakuti nanyanya kuharira kusenze taibva ndasvika ukuriwa kusina netiwe pandasvika kunenge neti uno akazvezera meseji nhamba dzandapiwa dzidzi ndazofona kuti toshwa vakafona azongoti kwenyu kunetiweka ngechinetsa baba wakuti usaini ini vachindiudza ndavabvunza kuti panapa pane munhu ari kurwara here. Ava akaita nyaya yekunyepa inini nditouya ndanzwa izvezvi ndowacha ndonanikira kumaraini ndogezera kumaraini ndikangoda kutaura anenge achindirova uyu vacho kumudza handingamhena anochokuwa iye amainini vacho ndatonzwa wena handichagona izvezvi kana kuti ndigare mwana kwakaita 3 hours akabvara munangudwa achimurambira. Saka mari yepeturiwe titume muturisano kupedza nyaya iyo tosangana kuti musi wa 19 wanzwa here $20.